Chokwadi pasi pano taiona moto, marongera vanoita wepanyika vanoda kuti isu vamwe tioneswe moto. Dai pasina kupindira kwaishe, chokwadi pasi pano taiona moto, marongera vanoita wepanyika vanoda kuti isu vamwe tioneswe moto. Dai pasina kupindira kwaishe, kana dzimba dzedu dzingadai dziri dzavo, mawanzira vanoita dzimba dzavo vanoda kuti isu vamwe tigare mumiti, dzimba 10 pamunhu umwe chete vanoda kuti isu vamwe tigare mumiti. Aiwa, tiri boze kufamba. Zvakanaka, makagarira here mushini kana kuti tozoita time? Ndakatokugarira izvozvi. Zvemachokwadi chokwadi. Ya, nditoripo ndatopresa record pandatoona muchifona. Alright. Pamberi nehondo. Aiwa, hondo dzaitiri mberi. Aiwa, isitoti pamberi nehondo. Yeah. Nekuti ZANU-PF ndio yakatidzidzisa hunhu ihwohwo hwokuti zvichinzi hondo yapera, ivo vanoramba chete vachiti pamberi nehondo. Saka takatozoona kuti no language yavanokwanisa kunzwisisa ndio iyoyo yehondo. Saka ndo yandava kutomhanya nayo. Ya, ndikubazo. Amenoti pane asiri kubvumirana nazvo here, uye anogona kunge aripo, anogona vachiti ini ndiri kupokana nazvo, but ZANU-PF pese pavanomira chinhu chekutanga vanodedzera kuti pamberi nehondo. Handizve? Ya, ndizvozvo. Saka hondo iyeyi yavanoda iyeya ndo we are bringing the war at their doorstep. Aiwa, haina handisi kudzora tsvimbo. I'm bringing the war at their doorstep, and I'm not going to reverse my statement kana ivo vachinge vachiti muchindo uyu ari kunyanya kuonererwa kana kuti ari kutaura zvinhu zviri kunze kwemutemo. Handiti vane malawyers. Vazhinji vavo malawyers, uye they are in charge of the judicial. They must summon me. Kuti tikukuda tikutongewo tikubvunze pamusoro pemashoko ose auri kutaura kubva kuna, ndokuti dhini wacho akataura ndichiti president uyu murwere mukuru kwazvo. Zvinemi munoziva kuti vazhinji vanonwa mapiritsi vaya vanopedzisira vakanganisika njere dzavo. Anoafekta ka? Yeah, chokwadi. Saka muchinzwa pamapiritsi mamwe nemamwe, kunyange family planning akatonyorwa kuti aya ane ma-effects ezvakati nezvakati nezvakati. Mukondombera mazhinji acho ane ma-effects ekuti vazhinji vacho vamwe vanogona kungoita hasha maningi, vamwe vanogona kurasika njere. Zvino isusu tine crisis yekuti munyika muno tiri kutungamirirwa nekuti the entire parliament vese vari kuseni vanomwa mapiritsi masikati, vanonwa mapiritsi mamwe vacho vanomanwira nemutoireti kuti vasaonane kuti vari kurwara, but vachitozivana zvavo kuti uyu ari kurwara sekuarwarira ndiri kuitawo. Vanikatsika ikaka. Uri kumaona? Kumanheru asati aenda kana kumabhawo vachinwa waini, vese vanenge wakaita line up, vese vakabata zvimabhegi zvavo nezvimaportfolio veZANU-PF kungosvikira kuti munhu wese isa bhegi rawo apa. Makamasecha every bhegi rine mapiritsi. Iwaya ndiri kutaura esika emukondombera. Dhini ndiri kudaro. Kana vaita nharo kana kuzvinorambidzwa. Hazvirambidzwe kuvatesta. Handiti ndo vakaunza here kuti testing is compulsory. Panguva yeCovid kwanzi testing is compulsory. Now if you are a public figure, you are not a private individual. It means you are now answerable to the public if you are a public figure. Handizve? Yeah, ndizvozvo. If you are a public figure, vanhu vakada kuti toda kuziva pamusoro peutano hwako haufaniri kuramba kana what you want to be a public leader. Unofanira kuti nditestei TB, HIV, AIDS, zvese nemararia, nditestei hosha dzese dzekufumuka mwiri nedzimwe dzinonzi dzenyunje
nedzekuvaiwa nditestei nedzimwe dzakanyorwa pana 28 bhuku yaDeuteronomy mubhaibheri nemamota ese aunenge unawo tinenge tichida kumaona hosha dzeIjipita. Tinenge tichida kuti tizive kuti aya mavange kurumwa nemhakure nerowa mpira here, unetsike kufamba here uchienda musango uchinobata nyoka sezvinoita mukomana weChavas. Se une mavanga aya mamwe matema uri kuzora here mafuta ekutsvukisa anosiya mamwe maspots eblack. Se une madzvanga matema aya wakadyei chisingadyiwe newamweiwe ende kwadhokta. Vamwe vacho hamusi kuona the end yaparliament vese vane mamwe mafuta vanozora. Isi vamwe tinotozora vhesirina kana kurishaya vhesirina pamwe tinotorishaya nenhamo, but ganda redu unongoriona rakangoita sezvakanga rakangata 20 years back. Ivo ndo vanodya zvinonaka kana vachisimba vanoondoroka kumwe kwese. Varume verudziko vanongosimba dumbu chetu, vanonga vachingozvimba matumbu zvokuti vakatakiwa vogona kuita confusion kuti ai vakadzi ava vari kuenda kumaternity madii kuti vafambire nechekuku. Imi vana maidzokai nokuku kuya nekuku. Ozonzi varume ndaona kunge sekunhigirini sana amai vari kunhigirina. Ndo zvavakaita varume vese kuZANU-PF. Ndini ndiri kudaro mani. Aripo here asina kudaro. Kembo Mohadha ana kadumbu kake kanike mukadzi ari kuma7 months. Nangago haana here kudaro. Ndingotaura kazviripo vese ana chirangwa munyango wakati vane mari vese haana chivhayo ndiye danga ari mukadzi achitonzi imai ava vakaremerwa ndo vakatakura anonzi makwadi. Pana fomu dunhu. Vese ndo zvavakaita. Instead yokuti mukadzi wacho vhai anga ane dumbu, iye chivhai wacho munhu womurume ndiyo ita dumbu iroro. Zvobuda here izvo. Kwakutoti nyika yedu ine varume vachiri varume here, ngochanidze kuZANU-PF. Ndiri kudaro kaini official. Handi vakati pamberi nehono. Zvavane mari dzakawanda vadi kumbotenga umwe mushini yekujima vachimhanya nokuti tikati vajime vafuma vachimhanya mustreet umu. Mustreet umu vari kusvika kuti tinovaruva nematombo, ndavachitenga kamushini vajimire mumba. Ndini ndiri kudaro. Ndini ndiri kudaro chiti inini zvaindishamisa Zimbabwe inonzi yadoneta matraki nematraki emishonga yemapirisi ema-ARV kuBotswana. Yamawanepi. Zvakandinetsa. Botswana yakapota yakataura mapepa mese munana South Africa kukataurwa. Hurumende yeZimbabwe maiona here yabatsira kwazvo nyika yeBotswana yanga yashoterwa nemapirisi eHIV neSTD egonoria. Mapirisi aenda kuBotswana egonoria kunovarapa gonoria nesyphilis nedzimwe njovhera nemukondombera kunyanya mukondombera. Kati mapirisi ari kubva kuZimbabwe ari kudonetwa kuBotswana. Izvi ndo vanazoona kuti kimiri rinogara rine stock. Because ivo vanoziva kuti pachavo vese vakaora kudhara vakafa vanorama upenyu hwemapirisi. Saka they make sure kuti zviri nani munyika mushayikwe chibage asi mapirisi esiki vanotosarudza kuti zviri nani munyika mushayikwe fertilizer, zviri nani munyika mushayikwe mbeu. Ivo vachinwa manyaya ese chienda kumapirisi chete. Ngaite nyika yakadaro. Ngaite nyika yakadaro. Vanenge vakagara vachiziva kuti izvi ndo zvine utano, izvi ndo zvine utano. Izvo nawiri papa wakawanzwa achiti ndo zvine utano unofungidzira kuti they are worried about nhau dzekudya zvine utano. Izvo vari kuziva kuti the immune system yavo is buggered, is fucked up. Vakaora kudhara. Izvi toita 4 days one tisina kana kunwa kapi yemvura chaiyo. Unozotoona taita kunge tabatwa nedzungu kunge tadii. But kungodya a small meal unoona taactive. Iye kuti apedze 3 hours asina kuzvokonda kutofa nenzara. Ndakutofa nenzara kutadza kuti idumbu riri kumukonzeresa here. No, zvimapirisi zvavo mani wakomana. Zvinosi kuti hatichadi kutungamirwa nevanhu ava vari kurwara, vane nzvimbo yavanoenda, vanonzi vanoenda kuchipatara kana vaenze amhene riku outpatient. Munokuti kudiko kumawadhu ngavatenerwe ikoko. Vachiteswa temperature dzavo ikoko variko ikoko. Vachinzi hangowe kunwa mapirisi futi yakwana. Chimukai weMohadha naMnangagwa. Kwete zvokuti hanzi vanoendeswa kuparliament. Isusu vanhu vatiri kuti ngavaendeswe kuchipatara. Imi muri kuti ngavaende kuparliament. Kwakutarisira kuti nyika inovakwa nevanhu vanorwara. Vanhu vanorwara vamuri kuzoona every day ari kunwa mapirisi. ATB akasangana neHIV masikati ari kunwa mamwe.
eshuga akasangana neBP kumanhero ari kunwa kuti mamwe easthma akasangana neHIV every day kwakutariswa nyika inovakwa nevanhu vakadaro. Aiwa umana hamusikona mukuzvinyanya. Aiwa mani koko vasiri kurwara vozeitei oraita zvinzwa kuti ivo vacho vari kurwara kuti vada kutonga nyika achiti tipe another extension vachiextenda zvimatemu vanotonga kupiko because vagara vari kudzika 6 feet kudhara, zvinhu zvinozikanwa nemunhu wese. Andi vakafa kudhara, madhokota akatotipira akati musanetseke mhani nevanhu ava. Madhokota akatotipira kudhara musanetseke, vagara vari kutongofa. Saka hasha idzodzo dzokuti ivo vari kutoziva kuti vagara vari kutodii, vari kutorova pasi, hasha idzodzo vanadzo. Hasha idzodzo vanadzo dzokutoziva kuti vari kutogara vari kutozorova pasi kozvi. Hasha idzodzo vanadzo. I'm telling you the truth. Hasha idzodzo vanadzo, hakuna zvekutombotamba. Yes. Kufa vari kutofa. Kuno mumwe anogona kuti uri kucelebrate kufarira sei kufa kwemumwe, kweivo vanocelebrate vanhu kuvanouraya vanhu. Every day and every night vanenge vachiuraya. Saka kuuraya kwavo ndo kwakanaka nokuda kwokuti ivo vanouraya nerweseri. Pamberi nayo hondo ndo vakaitanga. Ndatenda hangu DJ Wonder. Aiwa, maita basa mukoma Jeff Judah. Right, mangozvinzwira mega mukoma Jeff Judah havasi kufara, mukoma Jeff Judah vakatsamwa. Ndo nyaya yatingafamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.